farm akakwirira mukuru wechikoro headmaster neSDC yepachikwiribe primary. Nyaya yake inoti inoda kuti mombe dzangu dzidzoke nokuti chikwereti chandaive nacho hachienderana nemombe mbiri dzakatorwa nezvikonzi. Ndinoziva 60 US. Ndinoda macost andakaparadza 380 US. Iwe Omhan'Arira mudare rakapfuura pakaratidza kuti pane dzimwe mari dzausati wabhadhara handiti? Mari dzausanazana pamusoro chakaitika ndechekuti vakanditumira letter of demand ve60 US 22 zvidzika ndebva vazonditumira rimwe ya$74. Vatora mombe dzangu mbiri dzandaibopa ndopandikamhanya ndakufamba ndipo vakazonditumira mazita iwo ndechiperi chainatobva 22 zvidzika aya vanditaurira kuti iwe pa248 kwasara balance 148 mombe dzako. Saka imimi makasimba pakuti chipapepa ripa ndakasimba pakuti 22 zvidzika ndechikwereti chandinacho chavakandikwirira chemari ndeche60 asi tsiruka apo vanyora kuti 74 apo vanyora iyo mazita ndavakazonditumira manje vachiti ndemari yataningirima aya ruratidza kuti imari yamusati mabhadhara aya akuratidza kuti ndemari yacho 22 zvidzika ndepane mari aya masitsi matimunazo here maticleki akukwanise kuya mudarika imi kureva kuti zvose zvinenge tida kutsanangurwa kana zvaida kutsanangurwa nacleki muripo pakutsanangurwa handiti izvi muri kuziva mapepa muri kwaziva pandodaira kuti kuri kwaziva isusu pakaitwa attachment nekwamambo kwachakonzwena pachizopfuriswa mari 130 chiya uchikuru ndopakanyorwa mazita aya marisiteti imari yakatobhadhara handiti tikuwirirana kwete echikwereti marisitei kutoti imari yamakatobhadhara kwaitwa kwabatwa mombe handiti takuinda papepa iri rekuti imimi munoziviswa kuti pachikwereti munoziviswa kuti pachikwereti chamusina kubhadhara che$74 mugore ra2022 zvichidzoka kumashure munosungirwa kuti mubhadhare kusvika musi wa 19 February 2024 iri morizari kozota rimwe re$60 raitotsanangura iitoni makazvitarisa kuti invoice mainvoice akazomarisita akazonyorwa tsamba idzaitese anyorwa kuti iyo yekutanga yavari kubudisa $60 aiwa ngatiendei pane iyi nokuti pavari kusimba napoka ndepekuti imi makanditi ndine chikwereti che$60 chechikoro asi mari yamakazokwira kwamambo yakanga yawanda ya200 nji 248 pa$60 ari kuti ndine umbowo hwekuti ndine letter of final demand ndine imwe ye$74 iri kutoratidza kuti ndo chikwereti chandandinacho asi muri kuti hachisicho chikwereti chaungoona imi murifanira kutaurira dare kuti chikwereti chake i248 nokuda kwezvakati nokuda kwezvakati chikwereti chake 248 asi kuti patakatanga isi nyaya dzekuti tikwire matari takati tirikutarisa 2022 tidzika mashure patakanyora $60 anditi nguva iyoyo vakaresponda kwatakaenda kwachief vakaresponda uye mubereki haana kuresponda first anditi tobva tazeta rimwe danho futi taenda kwachizwa chinzi chiuyai nevamwe vanga vasara vatamudzokorora futi ndopayanga yapa 74 haana kuresponda bva tazeta futi rimwe bhechi wanzi chiuyai nevamwe futi vari kunetsa vacho anditika ndopatakazomuendera chitaakutosvika cha 2024 pava ne248 manyatsopanzwisa pavarutaura baba pavarutaura ndapanzwa asi pandiri kupokana ndepekuti ivo vakandinyorera kuti kubva gore rakati zvichidai ndonyaya yandifanira kunge ndinayo muno chitaurai kuti vakakunyorerai kuti chii hatitange ne$60 vakati ndeyarini vatange ne$60 $40 ndeya kwete marisitsi matsamba aikuuchidzai kuti mune chikwereti chemari yakati noti matsanangura avaita takanyora matsamba anenge mangani
3 yekutanga takati mune $60 ye2022 nomba takuzonyorera imwe ye74 ye2020 yabatanidza imari imwe chete ye2023 imwe chete 2023 havana ndipaona right iyo mubereki havazive kuti vaibhadhara mari havazive murupanza varikupedza makore mangani kuchikoro vasina kubhadhara anzi mimi kubva 2022 2022 2023 24 sei mama musiri kubhadhara mari hamuzive kuti sei mangabhadhara mari nguva yesei every year maibhadhara mari nemari every year chakaitika ndekuti 2019 mwana wandipanga ari grade 1 ndobva ndabhadhara asi apa pamwaka ndakakundika makore mangani makundika makore mangani apa makore avakanditumira i2 years mari i3 years it's $40 pamwe pacho $40 pamwe pacho $50 avanganyora kuiti 3 kacho mari kuiti 3 kacho mari pakanzi 40 mbapanzi 48 plus 50 pachi 130 nde 3 years mwana uni kuchikoro agara makore mangani mwana wangu yagara agree iko zvagrade 5 pagrade 5 3 years ndedzabhadharwa ka runzwa head 3 years anaka ye rimwe yacho isiti yacho iri kwamurikaya rimwe gore rechi4 mwana wakaguma 2019 2020 hapana fees 2021 hapana fees 2022 hapana fees 2023 hapana fees 2024 vabhadhara $5 registration yaitodiwa negovernment yezimsiki $10 kana kutobhadhara zvakabhadharwa nechikoro ndaregister mwana wako paunza aiwa ndiripanzwa get your statement saka baba makanzi 2019 mwana wenyu makambhadharira 2020 2021 2022 2023 2024 5 years imari yese ngativerenge headmaster pamuri 240 ndo matora mombe ngani mbiri dzichichaja mari mombe imwe chete mombe ndo zvandaitobopa nekuti mombe ikaenda kumasales yakuenda kunhenini katsiru nekajongas kwete madhodha batsiru nejongas iye ari kuti madhodha execution ine tsiru pazvanga dziri zvazini ndaitodzisenzisa hungu waishandisa mombe inotengeswa nevhalue nokuhwayo muri kuona nohunakuhwayo saka mombe dzimodza dzakanaka sei pamusoro mambo tinoita zvinoita chokwadi kuti ubatsirike kuma ndakafamba nemakawanda wemambo pamajisiti yakaenda pa da akaenda nestatement rekumadhonza mapepa state andenda zvinyorwa polisi akaenda nasuna kuno ndakatacha mombe mambo chakaitika mombe ava vane madhonza avo tu baba mudanga mavo anonzi avo kweta mwanakomana wavo anogara naye ndakasvika mombe dzavhuriwa dzimuyadi tasvika ndisinga ndakaverenga judgment danga makusina mombe ndavarenga judgment ndibva takururana nababa vakati ndisapozi kuti ndibhere vanenge vaiti mangwana ndotengesa foni vatimkwenya zvatingaite ndavamwanimirira mangwana ndakati ndoita ndinzi attachment ndiva ndavapa maexample ndakati ndinoatacha chinhu chiri over
pamari yechikwereti yamunayoyo ndokuti muite simba rekuteera uyo unonga unyanzvi wangu inisa messenger of court handifanira kudzokera pano iyo ndonisara chikwereti chokutitevera. Ndefunga baba vakatorana nemwana wavo ndakati baba kanadanga mavhura mombe ka maudza mwana kuti naombe dzatona dziri muyadhisi kwakutengesa mombe andi zvakanzi aiwa ndimombe dzakaenda. Saka ndati ndipanapa ndichatacha zvinhu zviri more than mariyo ndopa vakatorana nemwanakomana wavo iyoyo. Handina kuziva kuti mwanakomana anditori nemombe pauwandiombe dzedzi handziri pai muyadhi amuna sandatoziva kuti mane tumadhonzi. Ndifunga vakatimira mukwenya mukomana wanga vatere mombe dzaenda kumvura handina kutizisa mombe dzakayashuwa mukomana yaenda mwana mukomana funga akakura ati masignature zvinyorwa zvinovavo ndakabva ndati mudhara mukomana kana kusisidza mombe ndakati tuwa komana wangu endaine mukomana uyu akaenda shuwa kudhamu ndakasara nababa chikurukura tifunga tikaenda mabhara aenderadza foji yavo vakadzoka mukomana mwanakomana wavo angatoita decision kudhara ina ndachandakaziva nekuziva kwaita kuti mombe dzababa panapa ndohombe ndodzoboka madhonza shuwa maviri ndifunga yakazona kuti ndodzona kutoro ndi baba ndivane mhosva vatisati pajudgment vasvika padanga ndifunga mukomana akabvaenda pana babake mombe akadzisa mudanga ndibva vakurukurana ndibva vadzoka zvikana mangwere mukwenya yapa tinokuronga kwandaita nemwana wangu ndifunga panapa ndifunga vakadeclare shuwa mombe imwe chete amangwera vakati mukwenya ndombokubatisa mombe chi wanda apa yanga isiri yekubatisa manje kuti ndombobhadhara tesa maprize mombe handisandanongedzerwa kutaura kwakaita pavanga vaenda pasaidi mwana wavadzoka takamira padanga tichikunze ndefunga takabva taonesana kati yavo kwezvinhu zvinotaura zvinobatika mudhara tifanira kutaura kamuchinongedzera chi mombe tichitaura chifamba stage by stage funga vakabva vanongedzera funga ndombe chakatanga kunyorwa vanongedzera ndi vadaisa price akati right taubatsirana kusurprise chikwereti chenyu panapa ichiya i248 ini ndine macharges angu cost of suits zangu messenger kwavandaita ndibhadhara vechikoro ndobhadharwa nemi ndimakafera kwayo ndibhadhara kudaro ndifunga ndi vanhu vacharges inenge 120 ndachaja 120 ndifunga ndi vanati plus akabva taisa valuation yemombe imwe chete ndakati mombe imwe chete ndaiona taisa valuation kudhara ndizo here ndibva tawirirana ndibva tati one down ndakati nechikwereti chamunacho baba asi kuzoita kuti ini ndifambire mombe imwe chete noti ya payment kai zviri nani kuti balance ndaichakupe mukana kuti kana mainotengesa foja madzoka mezopedzesa. Saka ndifunga ndipaonesana futi ndifunga ndakabvunza mubvunzo ndakati mombe iyi ndisandatoifila ndeyani yamuntu ndinongedzera nokuti ndoshanda nikati baba vakati awa isikret yedu mukwenya mukomana akati awa ini ndine mombe dzemuzera takutsvaga mombe dzemuzera bozi madhonza kuti panapa one foja ichiri kutsva ndakati awa imimi kana mawirirana hazvina kuipa iwo uri kubhadharira baba vakoka ndichada kadhirani rako ende ndichada zvinyorwa zvako zvokusapota kutsigira kuti shuwa iwo wabhadharira babava kwakavhira nerudo rwani rwako ndifunga zvadaro pepa ndibva tanyora mombe ndibva onesana futi yechipiri ndibva inongedzera futi ndibva taisa price ndibva ndainyora ndibva ndatora vakomana vangu ndikatamana vangu yepadhuze ndofunga takabva tasanganisa total amount yemombe mbiri dzedze ndibva yabuda ndokuona manje kuti pamari pane mari yedare vakatongwa asina mara $40 tora mari yechikoro ndibva tazoya pa 120 cost of suits dzangu dzedze ndibva ndati vakomana kuti dzikwana pa zvibude nemari yabuda mombe 2 zviri nani pabalance mangu nebalance ruti kuti inoti mari yako haisi kukwana saka madhamu wavo pane pavakambobuda vachiteka ndimo mari ndomundotsvaga mari pautogona kuiwana papari padhuze ndibva ndati ino ngativamirire tisati taisa decision pamwe inogona kukwana gona kuiva vaine mari dekakwana iyi mari yedare tichabvisa pa inofanira kukwana zuva ranhasi kuchikoro unofanira kubuda mari kana mari yedu inatute pakati nepakati neyekuenda kuchikoro zvinonzwika pesara balance tomba nguva sekutaura kwakuita ngatimbomirira kudzoona madhamu ake funga takagara saka madhamu wavo vachiuya vachiona kuti shuwa mudanga mombe dzemudanga pavakaenda mombe dzanzi dziri mudanga vakanga nekupopota vakaita noise show vakashauta tikati hawamana vasiye siya vakadaro asisi basa zitadze kuita kufunga mudhara ndakanyaradza madzimai ake zvakanzi aiwa ndozvasingadebve panapa mainini isi panapa tundwana namugwenya tatopedza chi nyaya yedu panapa zvinhu zviri raiti chii funga vaivai vakaramba vachitaura takatobva vachitaura chachipopota saka baba nemwana taiwirirana saka zvatakazoita vaiva takatoziva kuti vaiva vasina mari mangweri pamari yekuti kwane kosi yedu 120 toita sei ndofunga ivo pakati amkwenya pashowanda mari vandati hazvisini yakumananguka zvatakuchiita mari ngaishotere kwatiri isusu mamessengers
kuchikoro kunofana kuenda mari i130 kanyorwa manzi echikoro tikaenda kuchikoro iva rikuseri opedzesa kudare rikuseri chakuti opedzesa $40 kudare inofana kunanga kwedi isusu kwakuenda $100 vakumana iye yanga iri pamusoro ke ngaichisarira kune rusara shoma yechikoro iyo teisanganisa kubhalansi yedu kureva kuti 100 course of suits ne130 chikoro ndizo ne130 kuschool toenda $40 kudare ifa vanhu vatawirirana vatanyora maagreement kadhi rakabva ratorwa ndobva rauya ndokunyatsoona umbedzedze shuwa ruzo chikwereti ndobvaisa zvonyorwa zvavo ndo mashandidziro atakaita nababa tagara after a week ini handichengete mombe chandochengeta dayanga iri attachment yekuti ndichengete chinhu ndayatacha property inoenda kumba kwaheadman kureva kuti manyorera ndiita mapepa agreement inoti vakafeira kubhadhira pazuva randakaisira deadline kureva kuti maheadman ndovanezoita simba rekuti aindopa chinhu kuchikoro kuti chitengesa uyo akafeira kubhadhira padheti rakatasira akatarira namesenja mombe dzakaitwa payment ndiva pasara balance nepromise yedheti raicho kupedzisa balance yanga yasara papera svondo pakabva paya bepa nefunga rekwa magistrate ranga ri maringe neni mesenja ndifunga rauyaka ava vakava vachida court order ndakataura rikendo kufotokopera ndikupei ndifunga vakataura kati ndakaita mistake vachiudza inini chagadzira mapepa ndifana kupirira headman iyo mukwenya una mhaka bhozi iwo wakauya kuno recover ibasa wanga watumwa kwaine judgment aisi yakushuwa mukwenya ndokutaura kwakaita ina wanga right kutaura kwawo ndakuchipirira SGC committee na headman asi headman vanebuda ndiwo vari kutaura pakanzi yopepa ndabva vanogadzira pachipatara bhozi headman vakapirwawo amount mari iche value ndo vakutaura manje asi vanga kutanga kuenderera inini kwese nevana DA ndifunga zvatava ndakati hamangwere enda ubatsirwe kodzero dzavo pameja dziti yakazvudi zvakuda chairman kuti vataure taura pamusoro mambo tasvika pamajistrate vakanzi nyima mangwere nyaya ikodzero tengwa kuno bhozi machirika rimwe dare pamakabva kwaheadman mafanira kwachief chipuriro saka nyaya ichakodzero yaraswa ndapedza da so far mombe dzenyu dzakaita mari dzese ndibatsirei pava ndifuna valuation ndikuona kanzi 130 140 ndizo mari imwe 140 130 wetizviri 130 140 270 mari chikwere chavo chekuti achiri mari 248 chiverengera first term ya 2024 tisingase second term nethird term yatava ko mari mombe mbiri dzavari kutaura madhonza acho ari ku pamapepa panapa pane 1 yeifa chii yeifa tsiru black complete ne1 juvenile bull murubadzi vavakuru vangu ndo mombe dzacho ko madhonza mairi ndaro taitiri papa nemhou nedhonza nokuti dzaita dzaibopuwa dzese okay ndati apa pamapepa apa ndo madhonza mairi ari papa toda kunazonzwa kuti pane madhonza mairi here apa apo pane tsiru neDrewmas zvo zvakatorwa ko madhonza mairi haana kutorwa amadhonza mairi haana asi izvozvo ndetozo saka mamuchiti ndedzandaerimisa dzakatorwa izvozvo ndozvandorimisa shu ndakatozitengerwa nemwana dzimwe eka mati ndedzamairisa ndedzakatorwa manje tochiti kudii manje inini kandititaurira manyepo akadaro muri complaining manga nditaura chokwadi balance yavo chikoro imari yakanyorwa ipapo pane 100 what ndebalance rasara kuti vabhadhare chikoro mapedzese musidzana wasara inga that was very lucky kana mukwenye vakakuitirai zvakanaka makabhadhara imwe mari kwasara imwe yekuti mutsvage mubhadhare mwana ndiwenyu ndiri makazvara
and mombe makabvisa ndimi dzikaenda makaita zvakanaka wani. Iyi ndiri kuona kuti tsvagai bhalansi racho munotaurana nahedhi nauku kuchikoro. Aiwa ndoita ndibhadhara kana ndinge ndarima. Vana havadzingo kuchikoro. Akadzinga tinosunga hedhimasa inhema dzangu. Inhema here? Haasi kudayira hedhimasa. Saka kana une chikwereti bhadhara chikwereti. Ukada kudzita nyaya mumakosi ka nototeera zviri pamaminitsi nezvinhu zvakaitika. Watitaura kuti madhonzi mairi akatorwa last week amukauya iyo makati madhonzi mairi. Therefore tiri kuona kuti tumbutana twemunhu toti kudii ende wakakavha chikwereti chako. Ndinokutenda Stereki, thank you very much. Wakagona kugwafura chikwereti chevana vako kuchikoro. Mari yasara bhalansi unotsvaka mbichana uchivabhadhara. Thank you very much. Ndiri kukumbira kuti mwana wangu kubva vatoramba dzangu haasi kudzidza vari kudzora everyday. Headmaster ndikanzwa kuti madzora mwana chinyararaka ndikupindurira. Ewa hauna access nechikoro esi ndisetaura nemaheadmaster. Ndiri kujudisha. Mutemo hurumende ndowatotevedza. Muri pano. Kwete kunyepera. Mwana munomubura sei munomudzora sei kuchikoro headmaster. Ngaaende kuchikoro. Muri pano. Mangwana chainge aende kuchikoro. Ava mabhadhare mari yakasara balance imi metaura naheadmaster ndeta chikupo mbichana. Mari ikwani. Thank you very much. Ndokunga ndenyaya yacho iriyo. Chitori chikwereti zvakatonzwa. Hazvina mhosva. Ikavhai mwana ngaende kuchikoro. Mukamunyisa yamhosva. Makuteka ndiuye kuchikwiribe every day. Right. Izimseki imari? $10 yasara. $10. Ene motsvaga $10. Mazinzo? Kusangoendesa bhadhara nyaya kuti mwana wacho anga asingaende kuchikoro. Saka hapana. Mauya zvakanaka. Ina chiti nyaya iyi yakambotongwa chimudzivi yakaitwa. Pamane receipt maziri mumadatabase. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.